mama. Unoziva ndiri kunzwira tsitsi chaizvo. Ndau. Ko iwe uchatanga kudya rini naye mwana? Mama. Kana uchita zvechechi izvi kutozadzwa nemweya mutsvene kana nzara kumboinzwa. Zvanyanya mwanangu. Wamudhei ani? Nasi tiri paday 8 mama. 14 days. Kuti tibate 14 days. Maskere. Oyo. Kumbodya zvedu kuti takatadzeko. Atisaka matendesi. Yimi kumaruva matendesi aya. Amuri kumaruva zvakasimba. Takanzwa kuti mune mate nema-AJs mutsanga. Manje hamufene nzara here. Kana wadzadzi. Wow. Naiwe Spar. Spar. Se uine mwoyo wakaipa hivi. Radia. Une mwoyo wakaipa unoziva? Ndaipa papi handi kuchidyira. Hanzvadzi yako iri kutsanya 8 days ichitsanya 14 days. Iwe uchirupura chikafu chete. Kunaka. Saka uri kuuya kuzodyira pamberi pake kuti zviita sei? Uri kuuya kuzodyira pano kuti zviita sei neSpar? Kunaka mama ikafu. Saka uri kuda kuedza kuda kumutemta kuti anhingirikinire andwe mwoyo kuda kudya chikafu. Zvino uyu usazvinyepere. Uyu mwana waMwari. Kana dai ukaita utsinye hwauri kuita ihwohwo, usafunga kuti anodya. Kana mweya wokudya haadyi. Kusvikira Mwari vamuti chidya mwanangu. Kudaro. Haunyari. Asumuka iwe. Sumuka anodyirawo. No. Nyaka. Sumuka. Nai. Yonzi dzinga. Ndikada lonzi idyayi kuchechi. Tokuzona chidyezo. Asitsanye kana mukuru wedu nodya chechi kodizvo. Aiwe chauchadya ichi. Icha chamangwana. Hamusadaro. Udye. Chatokwana Ndapinda ndatora. Iwayo chibuda unotenga chikafu herewe. Kuchechi kwenyu kwako vanokutengera chikafu. Chisumuka. Sawanda kuna. Sumuka pa mwana wangu. Unobowa mama mimi. Unoziva mwanangu. Iyi ndo inonzi miedzo yaSatani. Chaiyo mama. Iwe usateedzere miedzo yakadai. Usakundikane ba. Ive mukundi. Tinotokunda chii. Pane vanhu vakawanda vanokuedza uri pakutsanya saizvozvi. Amen. Izvozvi zvakatotaurwa mushoko raMwari. Kuti iwe paunoona mata stereki ndo paunoona miedzo yakadai. Chokwadi. Saka